vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu zvekare vigaiwo makore angu. Inini ndiri mudzimai abve zera. So mukoma, zvakaitika ndezvekudai so: nditori munhu atori nevakwasha zvekare, nditori nevaroora nedutu revazukuru, then ndine umwe mukwasha wangu. Saka mukwasha wangu uyu pavakwasha vangu vose ndingatoti iye ndiye ane mari. So ivo zvavanowanzokuita ndezvekuti vana vangu, sezvo ivo vose vari kuSouth Africa uko, vanowanzokuya kumusha pamwe chete ende vanowanzokuya kamwe chete pagore, ende vanouya vari pamwe chete, ende vanowanzokushandisa motikari idzo dzemukwasha wangu uyo wandati ndiye ane mari. Saka pane pamwe apo pavakazouya kumusha, vakati vauya kumusha, then pane umwe mwana wangu uyo wenumber 3, murume wake ndokubva azodarikira zvichinzi kwavo kwainge kuine zvikaranga zvainge zvichida kuitwa. Saka mwana wangu akabva azoti iye ainge asingakwanise kudarikira achienda nemurume wake, achiti mhai handingamboendi nemwana wangu because kumusha kwemukwasha wenyu munozviziva kuti vanoroya, vamwene vangu vanoroya. Ndikabva ndati aiwa, mwana uyu achiri mudiki, iwewe usaita izvozvo, usaenda nemwana kunzvimbo kwekuti kunenge kuchinoitwa chikaranga zvekare uchiti vamwene vako vanoroya. Saka vana vangu vakazotanga kupararira, umwe noumwe achienda kwake. Saka iye ndiye akabva azosara. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai so: pane umwe musi apo pandakasangana nemotikari yemukwasha wangu kumagrosa, ndikatofamba paya ndichitoenda apo paainge akapaka motikari yake, but ndichisvika paya ndakabva ndazoona kuti mumotikari umu mainge musina munhu. Ndakatenderera hama dzangu ndichipinda mumashopu ose ndichiti zvimwe kuda ndichasangana nemukwasha wangu, ndichiti kana kuri kunzi iye pane zvaanga achida kuno, anofanira kuti ange achinditengerawo chakati nechakati, obva andiperekedzawo kumba. Then ndakabva ndamushaya, ndikabva ndati hapeno, regedzai ndinge ndichidzokera kwangu. Ndokubva ndadzokera kuya, but ndakati ndichinosvika pamba manje ndakangosvika ndinyerere zvangu, nekuda kwekuti ndainge ndine tunonaka twangu twandainge ndatenga. Saka ndainge ndisingadi kuti vazukuru vange vachindiona. Saka ndakabva ndafambisa ndokubva ndazoenda kubhedhuru kwangu, ndakabva ndazokwanisa zvinhu zviya. So windo rangu rainge rakashama, ndakati ndichinosimudza musoro kudai, shura randakaona ndakabva ndaona amai guru nabamunini, mukwasha wangu uyu nemwana wangu vainge vakaragana apa vainge vachikisana. Uyu mukwasha uyu ainge akatoisa ruoko rwake uku kumagadziko, rumwe ruoko rwainge rwakatoita zvekutoiswa musketi chaimo, zvichiratidza kutoti munhu ainge akatobata sikarudzi. Ndakabva ndazongonyarara zvangu, ndakangoramba ndakavatarira vachiita izvo zvavainge vachiita. Vakati vapedza kuita unhubu hwavo ihwohwo, iye akabva azonjeva ndokubva azomhanya achidzokera kumagrosa kuya. So akabva azodzoka zvekare achiita sekunge munhu ainge asina kumbogara asvika pamba pangu. Iniwo handina kana kumborakidza kuti pane zvandainge ndaona, ndakangovasiya, but ndainge ndava kuti vanhu ava paya pavanenge vachitaura ndichiona kuti vanhu ava nemaziso vanotokomunicata. Usiku hwacho ihwohwo ndakangorara ndakateya nzeve, ndaingoti paya kana alamu yangu yarira ndobva ndamuka, because ndainge ndakaseta maalamu emahour. Ndichitora foni yangu ndainge ndichida kudzima alamu ndichiti kunze uku kwava kutoda kutonoidza, because kwainge kuri kuma past 2 am. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichidzima alamu. Saka ndakati ndichidzima alamu ndokubva ndanzwa dhoo richiti gwerere, ndikabva ndati ko ambori ani iyeye, ndokubva ndadongorera. Mukoma ndakati ndichidongorera ndo pandakabva ndazoona mukwasha ainge ari mukwasha wangu. Nekuda kwechimiro chake ndakatoona kuti uyu ndiye chete. Ndokubva ndamuona achiti sveverere achipinda mumba mubhedhuru iro rinoshandiswa naamai guru vake mwana wangu uyu. Ndokubva ndavamirira vanhu kusvika vavharirana. Vakati vavharirana paya, neniwo ndichivhura rangu dhoo zvinyoronyoro nekuda kwekuti rinoita ruzha. Ndokubva ndazofamba ndichienda kubhedhuru kwemwana wangu. Ndakabva ndanzwa iri batai. Vanhu vainge vachiita zvinhu zvavo, vachitaura zvinonyadzisira zvavainge vachitaura. Ndakabva ndazonoka ndichiti vhurai. Ivo vakaramba vakanyarara. Ndikabva ndati vhurai, handisi kuda kuita zvemusindo nemi. Ndokubva mwana wangu azovhura dhoo. Ini ndakangoti ndichingopinda ndikabva ndatokiya zvekare dhoo. Ndikabva ndati ko muri kuitei?
vose vari vaviri vakangoramba vakati zii. Mukwasha zvino ainge agara pachituro achiita sekunge ainge achangobvawo mukusvika, ainge akatopfeka nhumbi dzake zvese nebhutsu. Ndakabva ndati nhai Mukwasha, ko uri kuiteiko mubhedhuru raamai guru vako, ko mukadzi wako wasiya naniko? Then iye akabva atanga kuchema achiti iye ainge anetswa nemudzimai wake, ndokusaka ainge auya pamba kuti ange achizoudza amai guru vake. Ndikabva ndati Mukwasha, handisi mwana ini, ndiudzei chokwadi chenyu. Saka ivo vakambotanga vacharamba, ndikabva ndazovaudza kuti masikati ndainge ndavaona, uye mwana wangu ndopaakabva azotanga kuchema akati, mama, mune wamakamboudza here nyaya iyi? Ndikabva ndati kwete, hapana kana wandakamboudza ini. Saka ndakabva ndazoti ndainge ndichida kuti ivo vange vachindiudza chokwadi chavo. Saka vakazondiudza chokwadi chavo, vakabva vati vakatanga kudanana ikoko kuJoni, ikoko ndokwavakatanga kudanana. Saka mukudanana kwavo uku vakazosvika pakumitisana. Ndakapererwa mukomanashi because mwana wangu akabva anditi mwana uyu wandakabata ndekwabamunini uye murume wangu haazvizivi. Ndikabva ndati zvino shura iri ramandiitira muroda kuti ndinge ndichiita sei naro shura iroro? Ivo vakangotiwo hatizivi mai, but zvinhu izvi zvakatongoitika. Ende mukoma ndakapererwa. Nanhasi uno handitozivi kuti ndoita sei, because vakabva vazondikumbira vakabva vati ndisaudza mwana wangu, zvekare ndisawana kana uyo wandinoudza. Neniwo handina kana wandakamboudza. Saka handizivi kuti secret yakadai kana ndikaramba ndakaichengeta secret iyoyo haikwanisi here kuzondiafekta ini mumwoyo mangu, because zuva nezuva ndinongonzwa kutoti ndinenge ndisitomborina kana peace mumwoyo mangu. Ndiri munhu anofarira kukwidza makomo ndichinamata. Izvezvi abi yangu vanoti pose apo pavanenge vachiti tadii tambokwidza makomo tichinamata, ini ndinonzwa zvichindirambira kuti apa ndinenge ndichingonotonhorerwa mahara, nekuti mumwoyo mangu ndine secret yakaipa kudai yandakachengeta. So handiziviwo kuti mhuri yeZimbabwe inokwanisa kundibatsirawo sei, kana kuino vanokwanisa kundibetsera. Aiwa, ndinokumbirawo kuti munge muchindibetserawo, because handiri kuti vana ava varambe vachingoenderera mberi vachiita bonde. Ipapo vakabva vati aiwa mama, tachera chikomba uye tapfidza, tatoona kuti zvinhu izvi zvatakaita zvakashata. Saka handizivi kana kuri kunzi kwainge kuri kungotaura kwevanhu vainge vabatwa, kana kuti ikoko kuJoni kwacho kwavari kuti vanongoramba vachienderera mberi here nekuita mabasa avo akashata anonyadzisa. Because ndakavaudza ivo ndikati izvi zvinhu zvamuri kuita izvi munoziva kuti zvine njodzi here mukati? Ko ipapa panhai Mukwasha, kudai wabatwa ndabanguru vako ureri nemudzimai wavo, unoti paizobuda chakanaka? Handiti munhu aikwanisa kungokutorera banga akakuuraya? Zvinhu izvi zvamuri kuita izvi muri kutsvaka kuzviurayisa. Saka ivo vakabva vati vainge vadzidza uye vainge vapfidza. Saka handizivi, because ndinogara ndichitaura navo. Iye mwana wangu ndiye wandinowanzo kutaura naye, ende anototi kana ndikataura naye anobva ati mai please deletai messages, ende anobva anditi itai video call. Saka akandidzidzisa kuti kana ndikaita video call then ndinobva ndashare screen ndotomurakidza kuti ndiri kudeleta messages ako ose awo atatumidzirana apo patanga tichitaura nyaya yacho iyoyo. Mwana uyu ari kukura mukoma, handiziviwo kuti ndoita sei. Saamai zvinotaurika here? Nekuti wangu mwana ndiye akaita huchapa hwekurarana nabamunini vake, saka handichaziviwo zvekuita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Hanzi wangu mwana ndiye akaita huchapa. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndauyawo pano neconfession yangu yandinayo. Saka ndichifamba mukoma kwose kwandiri kuenda ndiri kunzi ndakaromba, ende handirambi zvangu kuromba zveshuwa ndakaromba, but panguva yacho iyoyo tainge tisingaromberi like zvikwambo, tainge tichitotsvaka mushonga welaki.
Germany. So inini nema friends angu takabuda tiri vatatu tichitsvakawo munhu aikwanisa kutipawo mushonga weLucky kunoku kwatiri kunoku kuSouth Africa. Saka takabva tazoenda kune imwe n'anga yemuno muSouth Africa. Takati tasvika kuya pane zvimwe zvinhu zvatakabatiswa, saka takanzi zvinhu izvi zvataifanira kuti tinge tichibata zvainge zvichifema, zvainge zviine mamvere zvichiita kunge makonzo, but zvinhu izvozvo zvainge zvisina maziso, but zvaingova nerimwe ziromo rainge rakakura kudai ende zvainge zviine mamwe maziso ainge achityisa. Saka takanzi kubata kwatainge tichazoita zvinhu izvozvo ndokusimbiswa kwatainge tichazoitwa hana, because tainge tichinzi mushonga wacho uyu weLucky taifanira kunouchera kumakuva. Saka takanzi zvinhu izvi kuti tinge tichizokwanisa kuzozviita zvatainge tichazokumbirwa nen'anga yacho iyoyo zvainge zvitoda varume vanenge vaine hushingi. Saka tose tiri vatatu takabva tazobatiswa zvinhu zviya. Takati tabatiswa zvinhu zviya, then n'anga iya yakazotanga kutipa matask akasiyana-siyana, but apo patakazonzi taifanira kuti tinge tichienda kunotora mvura kumochwari. Then imwe shamwari yangu uyo wacho wandiri kuti kana ndikafamba ndiri kuudzwa kuti iye panguva iyo yatakazonzi tinge tichienda kunotora mvura kumochwari yainge itori plan rainge ritori dhiri ravo ravainge vakatotirongera nen'anga iyoyo, because iye anonzi akazodzokera kumba kwen'anga ari oga ndokubva azopa mari. Hameno kuti kana maprofita awo acho ari kutibatsira kana vachitaura chokwadi, because tinotoudzwa zvose izvo zvatakaita kunyange nemunhu wausingazivi, but zambuko ndo risipo. Inini neimwe friend yangu ndisi turikufamba tiri vaviri uye turikungonzi takaromba. Saka ipapo zvinonzi akapa n'anga iyi mari iyo inokwana kuita 10,000 rands, then iye ndokubva azopiwa manje mishonga yacho yatainge tichida iyoyo, mishonga yeLucky. Isusu takazongopiwa hanzi zvinhu zvainge zvakatongogadzirwawo kuti isusu kumagumo kwazvo tinge tichizongobatwa tichinzi ndisu takaromba. Saka takatoenda kumba kwen'anga musi wataifanira kuenda kunotora mvura iya kumochwari. Takaenda kumba kwen'anga iyoyo kuzvi 8 motikari ndokubva yatosimudzwa paya takananga mutauni. Takabva tazonotsvaka kwekupaka, takanopaka padhuze neimwe spa kusvika kuma 1 ndopatakabva tazonzi nen'anga iyo yainge ichazonotidropa pane imwe mochwari. Already yainge yatotaura nemuridzi wemochwari, then iyo yainge ichazongotenderera kusvika tichizopiwa mvura iya yakana tapedza kugeza chitunha chacho ichocho tobva tazotora mvura, then iyo yobva yazouya ichititora naiyowo yainge ichida 20 liters yemvura iyo yatinenge tashandisa kugezesa chitunha chiya. Izvozvo tainge takanzi pamono tinofanira kungowana 2 liters. Saka takabva tazoenda kuya takati tasvika pamochwari paya, munhu uya ndokubva akabva aramba kuburuka imwe shamwari yedu uyo ainge atobhadharana nen'anga iyo yainge ichitibatsira zviya zveback. Saka uyo umwe wacho watainge tiinaye friend yedu uyo wekuzobhadhara n'anga akabva azoramba kuburuka motikari. N'anga iya yakabva yatanga kupopota ikabva yamuti iwe uchangofa uri wenhamo nekuti waramba kupedzisa mhiko dzako, but dzainge dzingori nhema. Isu tiri vaviri takabva taita hushingi, tikabva tatoti handii tinge tichienda kunogezesa chitunha ichi tinge tichiita mari kuitira kuti umwe wedu ange achizorwadziwa nazvo. Takabva tazopinda mumochwari muya ndokubva tazoendeswa kucourtroom. Chitunha chainge chakatogadzikwa pane rimwe table iyi pane rimwe zitebho iri rainge riri resimbi. Saka kabva tazonzi tinge tichisuka chitunha chiya, but ainge ari mukadzi. Takachisuka mukoma uye tichitonzi taifanira kuti tinge tichipfekedzera pipe iya kusika rudzi kwake, zvichitonzi mvura iya painenge ichizobuda ndo yainge ichazonyatsokushanda. Saka takaita zvinhu zvezvo yakuda kweabout 2 to 3 hours tichingosuka chitunha ichocho nekuti hapana patisina kupfekedzera mapaipi. Mukoma tikazonzi paya patakapedza tinge tichisimudza chitunha chiya, takachisimudza ndokubva tazochidzorera mune mamwe acho akaita mazefiriji, ndokubva tazonzi tinge tichikorobha mochwari yose. Takabva tazotora mvura dzedza ndokubva tazobuda panze, then n'anga iyaya ikabva yazouya ikabva yazoti pick up. Friend yedu ainge achingoti ndabhaiza varume, ndabhaiza, ndanga ndichifanira kungoita hushingi, but ainge achitongoti vhara. So takazonzi tinge tichidzoka kumatare. Mukomana Shi patakanzi tinge tichidzoka kumatare,
inini pane pandakangobuda inini manje ndakabva ndangonzwa kuda zvimakipi ndigere zvangu mumba usiku hwacho hwataifanira kudzokera kudare rasekuru vaya. Mukoma ndakabva ndatohakwa nemapurisa just like that, ende ndakati ndaendeswa kupolice station yemulocation muno matinogara. Pasina kana nguva wanikwe friend yangu yainge yatosungwawo, akatongonditi ainge akasungwa ari kubasa kune kwaainge achiita peace job. Tikati zvimwe kuda maybe zvine mhepo mukati, tichaonawo friend yedu ichisvikawo, but mukoma munhu haana kana kumbogara akauya. Takagara kani varume, takagara mujeri zvekuti unosvika pakukanganwa. Ndakagara mujeri kuda kwe7 months ndigere mujeri. Inini ndini ndakazotanga kuenda kukoti ndokubva ndazodhipotewa, then friend yanguwo yakabva yazodhipotewa zuva rinotevera ndokubva tazosangana kuBeitbridge. Tikati kumusha hakutoendeki, ngatidzokerei kuSouth Africa. Ndokubva tazodzoka zvekare kunoko. Mukoma takati tichidzoka takangonzwa nemakuhwa. Ini ndakanzwa nemakuhwa kuti friend yangu ainge ava nezvipasa zvakati one day muno mulocation matinogara. Ndichitofamba zvechuwa ndichitoona kutoti ko umwe wedu zvaatova nemari dzake. Saka iye akangotiwo zvake zvainge zvakamushandira. Mukoma by the time pandakadzoka mudzimai wangu ainge atonditiza, ende ndakazotonzwa kutoti ainge ava kutogara neumwe munhu but in the same province but in another location. Ndokubva ndatotanga kutotambudzika paya. Saka mukuzotambudzika kwangu chaindinetsa ndechekuti vehukama vainge vava kundivenga, ende pasina kana ainge achada kutaura neni. Apo pandainge ndiri kujeri pane imwe hanzvadzi yangu yakafamba, saka yainge ichingofambawo ichitira kuti inini kasike kuendeswa kukoti ndizokwanisa kudhipotewa ndodzoka zvangu kubasa. Saka akabva azoudzwa nenganga iyo yainge ichimubatsira kuti iwe uri kuda kutonamatira munhu ari kutoda kutokuchekeresa iwewe, munhu uyu akaromba. Saka iye akabva atoudzwa kutoti isusu takatonoromba tikabva tatonotora mvura yezvitunha iyo yatakanzi ndo yataifanira kuti tinge tichizoshandisa pamabusinesses edu. Saka pandakazobuda mujeri hanzvadzi yangu ndo payakabva yazondiudza. Iyo yainge isingatombobhilivi kuti inini ndinganzi ndingaromba uye mukuromba kwangu ndingazomuchekeresa. So mukoma inini pandakangonzwa nyaya iyoyo ndakabva ndatanga ndafamba ndiri ndoga, but ndikaudzwa imwe nyaya but yainge yakarerekera kunyaya iyo yekuti inini ndakaromba. Ndo pandakabva ndazotaura nefriend yangu tikabva tachizotanga manje kufamba tiri tose. Mukufamba mukoma zvandinongoudzwa ndo zvinongoudzwawo friend yangu kuti isusu takaromba, hanzi tine zvikwambo zvedu. Zvikwambo izvi hanzi izvo zvinoda varume. Zvikwambo izvi hanzi zvichakonzeresa kuti mudzinza redu vanasikana vachafa vasina varume, because chikwambo ichocho hanzi chakatomutswa ipapo patainge tichigeza chitunha chemukadzi uya. Saka chikwambo ichi hanzi ndechechikadzi, icho chinongofamba chichikonzeresa madisturbances mumamarriages ehanzvadzi dzedu, uye zvekare nekuzorara nanatsano vedu. Saka ndo zvatinongoudzwa izvozvo. Pari zvino mukoma Nashi ndine mari yandakanzi kana ndikaiwana inini nefriend yangu takanzi at least kana tikakwanisawo kuwana mari inokwana iyo kuita 3000 rands, then pane vamwe madzimai vakati vanokwanisa kutibatsira, but ivo vakati vari kuda kuenda nesu kumakungwa. Kana vaenda nesu kugungwa then mhepo iyo yobva yazonozorodzwa, yobva yazonokandirwa mugungwa. But yei mukoma, kubva zvatakaenda kumba kwavo madzimai vaya vanongogara vachingochema nesu vachiti kubva zvandakakubatsirai upenyu hwangu hwakasunga kuti tsi. Saka tava kutotya kutoti madzimai ivavava dzatovawo nzira dzavo dzekutoti vari kutozama kutotiudza kutoti kunyange mukazosangana nemaproblems vakomana musachidzoka zvekare pamba pangu. Saka tiri kutsvakawo kana kuri kunzi kana painewo vamwe vanhu vanokwanisa kutibatsira, because ivo madzimai sekutaura kwavo vakati kana tikangowana munhu anokwanisa kuenda nesu kumadziva then mhepo idzi dzinobva dzazozorodzwa dzinozoita dzichimuka zvekare. But ivo vakati kana tikakwanisa kuenda kugungwa then mhepo iyoyo inobva yazoenda yobva yazonokandwa mugungwa, yobva yazonosiyiwa mugungwa imomo yakazorora. Inini nefriend yangu tiri kutsvakawo vabatsiri vanokwanisa kutibatsira. Izvezvi ndakabva mukutumidzirwa meseji neumwe mufana wangu, but mwana wekwaBanguru
akati kwandiri but mukoma musadaro, because iye akabvawo mukurwarirwa nemwana. Saka pavakazofamba akabva azoudzwa kuti chikwambo icho chinopota chichiuya chichizoita bonde naye, chikwambo ichocho ndo chinosiya tsvina paari. Saka iye paanenge achitamba nemwana paya mwana anenge achihakira tsvina iyoyo, mhepo yacho inobva ndo yakabva yazorwarisa mwana. Saka akanditumidzira message akatsamwa, ende ndinototya kuti zvimwe kuda ndichazongokaruka ndagadzwa demo nevehukama vachifungidzira kuti zvimwe kuda inini ndini ndiri kuvaroya, but neniwo mukoma ndakatoroyerwawo nebest friend yangu. Iyo best friend yacho isusu hatisisina kana access kuti tinge tichitaura naye, because iye haachatogare mulocation, plus ava munhu uya wekuti anowirirana zvisingaiti nevanhu vane mataxi association. Ende kune avo vanogara muSouth Africa, I am sure kuti kuti avo vanoita zvemataxi vanhu vekuti havasi right. Mataxi association kana vakafunga kuurayisa munhu unotongourawa, nyaya yacho ikatongorova. Saka nefriend yangu tauyawo pano kuzotsvakawo rubatsiro. Kana ari seshamwari yangu, nhamo yacho yaakatarisana nayo yakaoma, haachakwanisi kunyangwe kuzvitengera foni. Mukaona kana foni yacho yaanoshandisa munomunzwira tsitsi. Mukore unoshuwa munhu achiri kushandisa Motorola, zviya zvemamotorola zvekudharadhara zviya zvemabhatani, akatongoita chekutongobawo pane pamwe pamba apo paainge achiita piece job. Saka paakapinda mugaraji ndo paakabva azongoona chimwe chibox, akabva aona kuti painge paine chimwe chimotorola. Kunyangwe chaja akatotambudzika kuti ange achiwana chaja chechimotorola ichocho, but nekuda kwenhamo mukoma haatokwanise kuti ange achitenga foni zvayo. Ende iyewo akatomakwawo nehama dzake semavengerwo andakaitwawo nehama dzangu. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichitibatsirawo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi takafamba tiri vatatu, then umwe ndo paakabva azoita chitsotsi. Hei, ndokubva azotaurirana nen'anga. Iye ndiye ava kudya mari, isusu tichitambudzika tichipomedzerwa nehama kuti takaromba. Yay, strange things do happen in this world.